ZANU-PF official page rabloka hope ching'ono. Zvinhu zvakadai so zvangoitirawo vanhu fani so kuti saka vanhu ava vakuvhara nzeve kuti havachadi kunzwa mashoko anobva kuna hope ching'ono here kana kuti vari kutyawo zvimwe zvavari kutya kwaari amene kuti chii chiri kunyatsoitika because pamwe this guy anga ane system yekuti pota futi achienda kunokomenda papeji ravo ipapo even nyaya zhinji angangone system yekungoenda akangoona vataura anything obva atora zvake obva arova commentary yake ipapo so iko zvinezvi manje vanenge vavhara manje vanoti achisisina kana achazouya ipapo anenge akutoya neimwe ghost account yavasingazive but ike zvinezvi ndo situation iri kuitika apo tingobudirira ikanzi ZANU-PF official yabva yakubloka yavhara nzeve iye wacho ari kutoseka kuti hanzi ndotaura chokwadi kusvika ruling party yavhara nzeve isingachade kumunzwa amene muri Zimbabwe kuti nyaya yakaita sei munoionawo sei nekuti isusu kuzivawo kwatinoita mapolitical parties aya rinozvita bato regutsa ruzhinji kureva kuti ndere munhu wese handiti ndozvo vanenge vachitaura but ike zvinezvi vamwe vakuvharirwa kunze hatisi kuti zvedu uyu agara ari wavo haasi tombori wavo zvamuchose but amene munoionawo sei nyaya